Wedu wakawanda so vakatomirira kuti vari kuda kutokwira mutokwira idzodzo matoradza to ready ene dzimwe dzatoenda mudenga ka dzimwe dzitori mudenga izvozvo. All right. So guys, toda kuti ngoita fast noti pane ndege dziri kuda kutoya dzipaka panapa. Chekutanga patiri panapa ndepapi ende ma services enyu akamira sei? Panapa panozi Pamusoro. All right. Nzvimbo ino inonzi Masuwe patiri mu Big 4. All right. It is situated along the airport road. Okay. Airport road iri padhuze. Pakazoti vamwe vanenge vachibva ku-airport vanongo pass by toa flyer. All right. Vozodarika vachienda town padhuze apo. All right. Our services are fast zvingatomboita. Atitombo ukasvika kune maybe 10 minutes unenge watokwira top. All right. Kana wachuza woye 12 minutes chidzoka 5 minutes wakuona video. Kune staff inotora ma videos ekutoti zvese zvine zvatoitika vanotopesa pane video. Yes. All right. Zvese zvaunenge waita zvinongobuda pari. All right. All right. So panapa toda kuti mungotiratidzawo wana ndege kuti tingoona zvakamira sei, tione kuti kune vanenge vachida kuzokwira ndege zvinenge zvichiitika panapa. Yeah. So guys, as you can see kutoti pane flight yakuda kutoenda. Pane flight yakuda kutoenda. Pilot vakutokwira vakutokwira mu chopper yavo. Yes. Onai. You can see. Hello, say. How are you? Oh, I'm good. All right. Okay, sata kuswedera kunoku. Guys, as you can see toti right. Mr. Joe, muri kutokudia. Aiwa, tinoti vanhu ngavauye in their numbers. Yes. Wafly Chikopokopo, especially December hii. Tentiro ma promotions atinawo, tokona kuwanawo. Ma flights are a very good price. All right. Yeah, so to come in on numbers. Tokudai message Victoria Falls. I did. Yes. I did. So guys, numbers dzavo ndoti pa screen. Also kana mchida kuasistwa nenyaya yekuti ku Victoria Falls tinouya to pamusasa hatina watinoziva. Mukoma Josta, mukoma unokwanisa kubata namba dzavo movafonera. Vanokutongera kubva ku-accommodation nema-activities. Also Chikopokopo chiripo. Wobva wakwira ndege ukarongerwa namukoma Josta zvako zvese zvinofamba zvakanaka. The main men vanotirongera kuuya kwedu panapa. Thank you so much, sir. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. All right. All right.